Mãe, uso cumbira da tanga, toda coisa de dura, se tu porque essa semana seria o ele foi de dura zeda. Uso tanga cumbira nessa da tanga, mas não tem nada para Maria do de dura. Mãe, deixa aí, é para pouco aí. Na boca cumbira. Não vai nem mais que ver mais bom. Aqui me diz, Joyce. Apa nih? Joyce. Mchazo tanga mchazo iramba, kuti muirambe kana kuiramba. Ya tanga nyanya saka tanga basi kipo kidare. Kumoni kuramba nyanya kana kumanyanya. Kuti mupinde mudare mari yobhadhira mari. Kuti murambe nyanya mugume nyanya mubatire nyanya nese ndokusisa ya kutanga. Nosina nyanya muzosero wari mudare. Aiwa mchazo iziwa ya tanga sasa tanga nyanya. Aiwa tola mari yobhadhira muzoswa nyanya kana muzoswa nyanya. Sema ngende nei asi muri mutongi kwenyu ndimbuya andini tete wani ndikasimba razisi mune zvikonzero zvamakaisirwa pabepa muchazozvinzwa nenyaya yatanga isu satigone zviziva kuti zvakasimba anda zvinosimba Mugara kwaishaka izojairo urato dzaishe jairo ndito nditozotaura ishe kuti munge muchibvisa mari Vanyori vacho. Zvipedzisira ndazvisikone. Ganda Jailin, ndiwe. Mitsetse Simbarashi, ndiwe. Mitsetse Lois, ndini. Changamire nyaya pamberi penyu. Kokupedzisira kwakazopedzisira Jailin. Lini akazoti kwakanzi chi sindongoerenga pandiri kuona nyaya ndeyekuitisa mwana wangu pamuviri mwana wangu pamuviri vanoti mata. Right, kumberi kwacho makazoti zvese zvimataura makazoti murikuda kuita sei? Dori pane mombe ngadi mombe 8 nditaure kuti zvakafamba sei joini ndagara nawo kudaro ndakaona munhu aibatsirwawo mumatare avo tichigara kudaro wamutsetsa wakati zvoni handina chandinoda kuripwa ndinokubatsirai pachii zvichibva tagara kusvikira wakazondudza waine rimwe daka waitira vamwe vanhu wakati ndine dambudziko randaona pavana vedu iye makaneshisa vanoda kubatsirwa mhepo iri pawari handina kuramba ndokubva kwazoti
1 dzanga dzakuma2 ndakawanza wakudzva wari mumba mavo maigara ndobva ndakomuka semazuva ese kuti ainzwa kuti mudzimu ukabuda toenda tononzwa zvavari kuda kudini ndokubva wandichidarira ndambotaura mwana wanga unobatsirwa tiri kumvura saka imi mwana zvaainoushavire kumvura riri paari muchasara pano uchikumbirira zvinofambe zvakanaka ndakave nekutya samai kuti mwana wangu ari panyama avo ari pamudzimu zvinofamba zvakanaka ndibva ndangozozvirerutsa ndikatai sinzi aine munhu ari pamweya hapana chinomuwana ndokubva waenda ikoko ina handina kuziva zvakandoitika ikoko aitika zvakaitika ikoko wakabva wati kumwana iwewo hauna chauri kunosvika uchitaura kuti kumba asi zvawakandoita nemwana kumvura ikoko wakasvika wakati mudzimu anzi wakati iwewo zviri pauri zviri kufanira kuiswa nekurara neumwe yangu mwana haana kuudza homwe mudzimu waenda achibva anyarara ndokubva mudzimu ukanzi wakadzoka kechitu ukati zvandareva waita here mwana haana kutaurira kuti homwe kechitatu ndopavanonzi yese parasho yakatora jira rakereretso ndokusunga mwana wangu kumeso ndokurara nemwana achibva amuudza ari pamudzimu kuti iwewo ukandotaura izvi kumba mudzimu unokuuraya zvechokwadi wakasvika ndara ndakatomira panze unoziva samai ndaisha kuti panguva kareba vanhu vaenda saka handichazivi ndoteera ndakananga papi ndokubva tatodzoka mba pandakasvika pandakaona vadzoka vana vakapinda mumba vakanyarara asi vari kuokoko akavimbisa kunzi zvataita izvi tiri kufanira kuita katatu usiku wanhasi ndokubva tavara mwana haana kundiudza nekuti anga vaine kutya kuti zvandaitwa izvi zvanzi ukazvitaura mudzimu unokuuraya ndokubva tagara handina kuziva zvaiitika asi kubudikidza nekuti ininiwo ndine dare riri pandiri randaitoshuvirawo kubatsirwa navo ndairoteswa ndaimutswa ndakarara paine zviri kuitika mumba kumuka kwandaiita mudzimu wavo waidzvowa wondishungurudza ndaiwarara nekuti ndaida kubatsirwa asi zvandairatidzwa ndozviro zvake zvichiitika mumba saka zvakandirwadza ndikanyarara nekuti nyaya yacho ndandisati ndatomboziva kuti mwana dareriya rakabetsirwa akadini akabatirwa Chibharo ndokubva kechi2 pamusikana mukuru wanotedzana naye dare rakabatwa zvakare kuri makuseni zvikati mwana ane dare ripari akanobatsirwa zvechokwadi musi iwoyo dzadziri kuma3 ndobva tamutsiwa ndobva taenda tese takasvika kune ruware rukudhuze nekujemu ndokubva mudzimu wavo waniti izvoni iwe chitsvaga pane mwachi usiku ihwohwo ini ndakuendawo nediviri ndichinobatsira mwana takaparadzana paruware ipapo ini ndikaenda musango ndichiteteka kutsvaga chii mwachi ndazowana iwo waenda kwawaenda handina kuziva zvakandiitika mwana akadzoka futi aundisonzi ukandozvitaura ndiri kudini ndikukuuraya ndokubva vana vangu vanyarara kusvikira pakaitwa mimba asi izvi zvairamba zvichingouyawo kuhope dzangu zvichiuya mudzimu wavo waiona zvandiri kuona ini wondipretina wondishungurudza vana vachiti wakada semudiki aive neshungu dzekuti andizivisa asi iye aiti akazviona aindishungurudza dzimu rake raibuda ndaisashungurudzwa nenyama nehomwe yauba asi kwaibuda mudzimu waitaura neni chinditi uri kundizvidza ndikukuitirai matare pano mahara hamusi kubhadhara iwe ndichasiya ndakupetai vese ndaiwarara nekutya saka muna August pese mimba dzakange dzatoitwa ini handina kudziona ndokubva ivo wane masahwira avo amwe aiziva zvaiitika wani wacho anonzi Saitukasi ndiye akakwanisa kutenga mapiritsi ekuti baba avo vabvise vana vangu mimba nekuirana kwavo kwaita asi vanhu avo vaitondiziva tichitomikana waita zvawakaita mimba dzakabvisa musi wabviswa mwana uyu mudiki mimba ndakamutswa zvichitoitika mumba ndamutswa baba vanonzi wakatora gona ravo wakafemba watonzwa kuti ini ndadini ndamuka ndakangotendera ndova ndatodzoka mumba mandinorara ndobva ndarara hope dzandakarara handina kudziziva wakamutsa mota yaigara pamba pangu wakabuda nemwana iyeye
wakandozvipedzisira kutsanza wakandoiga mwana iyeye kugrace fellowship. Mwana anoziva zvese asi kuti azoisa vanenge muri kuna August mwana akanga asvikira handisi iwo ndo wakatoziva mwana haana kutitaura hasi une hwani wacho akaenda kuchikoro. Saka Elizabeth wese namata waswatu wese wakabviswa mimba zvacho. Saka mwana kuti azotaure zvimanga muri muna August takatoenda kumasvingo nababa kadzoka. Saka vana vakaronga birthday rekundiitira vachibva vadzoka pamba nekuti mudiki yeyu akanga achiramwa kugara pamba nekuti naivava vanga vasisawo naye. Uyu akanga akugara achishungurudza mwana wangu achimurowa. Ndikabvunza chii chaitika waingoti dzedu siyai topedzerana. Saka ndaiti pamwe hameno zvinenge zvichiitika mukutaura nambawo. Saka mwana akabva atama akandogara kuna sisi wake vaya vanogara kumabvaso. Saka agara ikoko pawandakabva kumasvingo wakanga wandigadzira kuti ndobva akauya mwana kumba manje ndobva asvikowana awaripoka. Saka akaone kushungurudzika manje achibva ati baba harisuda kuona pano. Achibva atora nasisi wake vakabuda vachiti danda chindinezvavabikira sizva zvisika wakundozvitenga. Ndobva akachiti kuna sisi wake indine nyaya yekuda kuudza mama asi ndinotya kuti mama wakainzwa unogona kuzviuraya. Saka achibva ati asindashinga ndokubva atodzoka nguva iyoyo havana kutosvika kunotenga zvaida kutenga. Ndokubva adzoka pano mwana ndobva andidaidza mudenzi mama uyai pano. Saka achinotaura mama ndikakuudzai nyaya iyi hamuzozviuraya here. Ndikati imbori nyaya yei wakabvira nyaya yako unongoti mama ndine zvandinoda kuudzai chingonditaurira nekuti ko zvino handichazviti zvekuramba kuti mama ndoda kukuudzai woinyarara nyaya yacho handichazoti nyaya iyi. Zvikanzi mama simboti munonyatsowatrasta here zvavanoita. Ndakanyashati zvinoda kuenda ndikati chii ini nahamwe handisati ndaona chakaipa pane zvavari kutidini zvavari kutibatsira. Zvikanzi mamako ndikakuudzai kuti wakarara nemunoita sei. Chokwadi handizivi zvakaitika pandiri kubva panguva iyoyo. Ndakange ndagarwawo nezviri pandiri. Ndakazoziswa dzakumapasti 7 dzevanhirasi vakatanga ma12 ndichinetsana inini nasimba rachemutsetse. Saka ndokubva ndazoti hamuna ndikwanisi kugara ndakatarisana naye nekuti ndaisatarisira izvozvo munhu anobatsira nekugara patanga takaita nekuimba kuti shuwa munhu ari kundiitira matare ondiitira matare ekuitisa mwana mimba wodzibvisa oiga vana wacho zvinorwadza. Ani makore mangani? Mudiki yaange 16 years. Ararwa anga ani makore mangani? 15. Mwashane angaine 18 years. Iwe ndikutaurwa nokunga zvokutaurwa namai ava kubva pandakasvika pamba pavo ndakatanga kudana nemusikana mukuru ndowandaidanana naye vatanetsana nemusikana mukuru pakaenda kuharare. Uyu ndo pakatanga kuita zvekundiyekutira achipinda mubhedroom mangu zenguva akabva akanonogeza achipinda mubhedroom mangu. Pamwe pacho kana takagara pasofa aigona kupinda magumbezi vaneendiri taigona kufuga magumbezi ese pasofa achingoita zvinhu zvaingoita kuzimara tazopfimbana pafoni. Tapfimbana takatanga kupindidzana nemukomana aidanana naye wanga arambana naye ndopakazotanga wadanana naye. Saka uyo azodzoka ndopandakazodzokerana nemukuru ndibva ndatiita chikoro ndokunetsana kwatakaita vaambozvicheka musa kuti takanetsana vakati aundirambe vazvicheka parokwa nebhodhoro. Ndakati ini handisi kukwanisa kuwirirana nezvinhu zvavari kundiitira. Ndopakati hazvidi kuti madanana neni modanana nasisi wangu hamufi makadanana nasisi wangu saka ndichakwanisa kugara pamba apa vasunga vaenda. Zvavari kutaura zvokuti hanzi ndakaenda nawo kurwizi mudzimu zviti hanzi zvese zvavari kutaura izvo ini handisi kuzviziva.
ndiwo vakandiramanisa nemukomana ndedana nawo achitame zvakakuisa pauri waida nini mamwe wangu achoti pambizi kuti wakashandisa mushonga yekudzinga zisongombe pamba takasara tiri 3 mina munhanawo towamuka zvinhu zvomwana ade zvaadonobviswa anoda kudheswa mudhema neshore renziri saka zvituti ndiende nairemisa nemuchikumbira nekuti anotorwa nenjodzi waida nini baba wako achifane zvauda kubviswa kori zvawakaiswa asi zvinofanira kubviswa nekuraya nehomwe yangu mudzima wawaida topa ndati handikwanisi kuraya nehomwe nekuti ndiona samukomana vawaenda mudzimu bwadzoka bwanditi handina kuudzondo zvavataura bwadzoka mudzimu bwanditi ndakudzozvuti chii waenda kana handina kutaura fiti kechitiri ndopandikazoudzo kuti sekuru enyadoni zvinofanira kundibvisa zvandakaiswa nekurara nini warara neni kati wakandivhara unoswa mune chirarao rededzo wandivhara unoswa muvharara neni kati tasvika kumba wakanditusautaure zvaitika I think panga vavera 2 days wabva wabva wanditengere mufoni nemwe shamani vanga isina line tatikazogara pasofa watangonyorerawo meseji mufoni kuti tinofanira kupedzisa zvatikatanga tichibva ndaramba bva ndachendonorara uspea wanditera wanditucheta nhungu dzavo wachindityisidzira wachiti kuchafa warara neni wakarara neni ndandikangomira semunhu asingazivi waritangondikisakisewo vaizvoni zvori kuramba wakaita ndanda kuta sei kubva musi wovairamba vachirara neni wachindizvoni zvondokupeta sefotonda waitishanda pakatira kuchero mukabvunzwa waipinda mudare mao waitishanda pakatira ndikabvunidza pamezakosio kana ndopedza vakachirana ndozvaigara vachitaura mudare mao anozvoti wakanga warara nazisu wangu wati waisana wakaibvisa asi negara ndichikuzvifungudzira kuti sisu wangu anoona chikuda mukaka chii chikuitika neunengo nembe rakatota asi ndakatozozviziva manje manje ndakashaya munhu wekuzoshimunhu andakatanga kuudza nyaya yebaba neshamwari yangu joyce vanodzidza nyaya kuchikoro akandituudza mhanzi wako ndikachikuudza mama azviti vanozviuraya ndopandakazoita simba pandaudza sisu wangu wakarwara aobva azviziva kuti ndamuzi wamubva wamukochimukuti unoona mama ende kuchakata makuseni mafu wasaka uchipinda mama makananganaaa wakandiroodza tozvezveti kuti wakuti ndikuwanikera kuneziva hangu kana ndine chakaneka mari vanondikugurira mudzimu wababa wavo vakanditaudiripo vakadesomhanikuti handidzodzona yakuindarei nekondo vairakanini vasina chinhu hachindimanikidodzimwe ndikukasira murume vangu ndikukuima mwakarara nawo chero kumwana handadzanga vanogara makwedu anozviziva kuti baba vanipindira musipeo vachirara neni munhu wangu wakarara nawo kusvika ndaita nhumba vakatsvaka mapirisi vakanotisomudzanza kurumba pacheto wadzoka nekumba ikabuda mwana akabuda karamba akabuda wairi munhu wawakarara ndinazisi wangu ndakarara muna ndichiitika zvezvizviro zvinoda kuti dzimuchawo zvinhu ndichiri pano wakabviswa mukoti yakanga yani midzi mingani kuwanai mwana wacho akaiseka akaiswa nani pamusoro ichangamiro ndofunga masvikiro andakaita pambaba ndichiita matari pambaba igara pakazara imba yemadhiresi ari mukati zvekuti ndaidanana nemusikana uyu zvawaisaziva ndoda nemusikana mukuru awaichiziva ndoda nauyu musi wandazosunga pamba pavo wakataura ndandiine information yese nemamiziki anga ndina mufoni mangu kuti ndikanotsvaka waizviziva neuyu zvavari kutaura zvekuzoenda kurwizi kuti asaendera takati akudanana kare uyu ararwa nemukomana wakodanana naye atorimo muraini imo mainzi mike ndiye munhu akatanga akambomuperekedza kuti kumwe kwaakanorodzoka akaina komana 3 ndo zvandikazonetsana naye nyaya dzandikachakwanetsana naye mameseji ese kubva ndichitanga kudana naye ndinawo mulaini mangu zvokuti ndikanosita mauya ndinomaona information yese nekuti zvese zvanotaura kuti tendakada kuti havakwanisi kuzvibvuma kubva january gore rapera ndiri pamba pavo kachangamiri ndodaira kuti kuona kwangu nyaya chenenge yakati kure yaida kuti ndotanga yaenda kucriminal site yozodzoka hayo kucivil yamupepetwa kucriminal because kuona kwedu tiri muingatena nyaya ine yanga yazvikati iwe wakadana naye iye ndakadanana naye angaine makore mangani
anga ine 15. Mutemo wemuZimbabwe. Usaziya siya. Nini sisi wa Elizabeth wakazuya kumba kwangu. Rani? Sisi wa Elizabeth. Sisi blessing. Kuti Elizabeth azotaure nauye zvakaitika ndakanga inopinda kwamasho. Saka pakatenda kati aile antimboende kuchechi kwedu. Vataenda kumunamata tichitori chipiri. Vaatogamushirwa muchechi. Vanzi munozokabatizwa vanokabatizwa kuitiri kutoenda kunanga kudzikora. Saka takutoenda ikoko naye mwana akati akusvika padhuze nechigreenhouse vatanga vati sisi handisi kuda kuenda uko. Vandati kunei vati handisi kuda kuenda kunondibhora. Vandati aiwa hanjechi unobabatizwa. Tadzoka kumba mwana aradzoda nezvaakuda kutaura asi aisataura kuti ini ndaenda kubasa ndichimusira foni yangu warikuita zvemuonline ndichimubvisira data achiita zvekuchikoro. Saka musi ndakati ndirugwa basa ndasvika yosimbota wakutobva kutaura naye vachimutidzoka kumba chipedzisira chakatanga iwo simbota kandati vakutidzoka mupedzisi zvikumba zvamakatanga zvii kobva ninganati sisi pane zvandida kutaura asi ndikushaziva ndozvitaura sei. Pakazotaura mwana musi wadaitira mama surprise birthday. Ini ndakatosvika tatenga makeke nemadrinki. Ndasvika kumba vawatida kubikira ndichakwenda unotenga zvawada kuzvibikira. Mwana vata sisi pane zvandida kuudza mama asi ndikushaziva ndozvasiya ndikazvitaura muzvikurai ndikati achindiudze inini kobva handitaurira zvakaitwa nasimboti kwawani nemunhu wangu. Ndakanzwa kudedera ndikachema musodzi ndakatozvitakura vatadzoka kumba vatavabvunza iwo simbota vakadaira vega kuti wongundu zvakaitika simbota wakapa zvakutaura kuti mwana ndiye akavapinga wakunyika nekuti wakatozvitaura ndichivabvunza ndikati inini muri kuti mwana makamutaura kuti moda kumubvisa zvipani nekurara naye kubatsira rudzivo kadaro wakati inini unotozobvunza mudzimu wangu inini sandichindaidaro mudzimu ndowaita saka zvakutaura vari kunyika wakabvisa ndima akabatsira kubvisana akamupfekabvira pamba akachekwa nasisi wacho ndokamupfekedza mapiritsi akabvisirwa pamba musiperi asipo mumwe wacho anotedzana nayo inokazotondwira nebhaketi museni sisi wacho wandinokira kumafuko kumba kwenyu mwana wenyu aiuya nemusikana kumba kwenyu muchiti ndiani awo ndivasowaona chiya kumatare vachienda kumanyika waina mai wavo nemhuri yese saka inini ndoda kuti kwandibvunzira kuti wakambondinudza waishokoioni igara yenyu kana mari yedare hamuna kubvisa nditi igara yenyu madhirevha wacho adiranesa munotinesiya akamutsvagiritanzi anotengesa mapiritsi amunotengera zvesami before watotenga mapiritsi wakambotishayandisa chimuti chemudemunani chawakabhatadza neshindo akandipinza chimuti ichochocho handizi munhu wakabvunza pafoni pavachisa guruvu nemuchiti kana makushani ndokuti wakazotsvaga mapiritsi kuna madhuri namusena chakatongira achindipopotera achitopopotera chiva kuti munoseendeza nenekutanzagura handizvokunedzana naye wamukavhandamukavhanya nekutsanzaguru waanondisiya kumba kwamai wandiri mumwe wakuwa magumbezi waandibhira mota waandipfekera mapiritsi aya akanga chakashanda wakumutsa mota wadzoka neni kuno amanhiri kuma12 manhiri eusiku ndopandakatanga kurwadziwa iwo wakararamba mawo ini ndakarara musipaya nasisi wangu ndozvakaitika kwetotisi wangu ndo wakandisa mapiritsi wari kudini akauya nebhaketi renhingirikuna akakuseta mapiritsi Mambo, nyaya iri panapa kukura kwayo ngekuti munhu uchibatsira vanhu vamunyepera kubatsira wakubata uchiita chibharo uchibata uchirepa vaane ruchiwa
Mudare, unotaura 1-1. Adaro uchiwa yengugu mwana hautenderwi kudanana nemwana ari under age. Mutemo saka tiri nyaya dzedu dzakawanda. Akadana nemwana ari under age 15 years. Wozouya vaitisa pamuviri, wozobvisa. Saka dzanhumbu mbiri dzaakabvisa wana wairi waakauraya nerepi. Kutototi uyanga ane 18 aizvisarurira kuti ainyepera kubatsira. Saka iri police case. Pane chikandiziva isingataure batara yamata mata akamisa kuti pamuviri andomitisa pamuviri akanzwa achitaura iye mata uchanga ine nhumbi yake nepaanobvisira handikuziva. Akataura mai acho pachena musi wakabvunza kunzi nhumbi yasimbo chete akati nhumbi aizi yasimbo nakuda kuvakumbira mushonga wekubvisa nungo karamba. Iye makanga akuziva kuti wakabvisa handinoda akakubatsira kuti ubvise nhumbi. Iwe wati mata akakubatsira ndiye akabatsira kuti wabvise. Mata angakubasa. Asi iwe wati mata ndiye akakubatsira kuti ubvise nhumbi yaedza. Ndiye akabvisa akazonywira nebhaketi rine zvinhu. Saka mata akazoya kwauri kuti umupe matablets kuti abvisewo nhumbi yake. Iyo zvamata zvenhumbi yake ndezvekutanga izvo ndezvekumashure izvi zvanga zvaitika zvamata. Saka mata ndiye akatanga kuya kwauri kukumbira kuti ubvise nhumbi yamata. Ndiye akatanga. Saka iwewe ndiwe wakapa matablets ekuti nhumbi yamata ipi. Ndinomupa matablets. Matablets andakabvisira mari ndeiwe handisi kuziva kuti akamatorera. Bhanji mata yo akauya kwauri mukabatsira anobvisa nhumbi yake. Ndakamurambira ine aida mushonga. Bhanji mata akazokubatsira kubvisa nhumbi uyu. Mambo uyu munhu uyu inini mambo matoona matobata munhu wenyu mukamurika akaenda anobhatisa. Inini mambo nesimba renyu inini munhu ava mudare renyu munhu ungaenda kumapurisa nesimbi dzenyu mukamusiya anobva aenda. Kandiro akabutirwa nasekuru wanozvichinji yakaitambira vakambichimizvauri kana kufanira wakabutirwa nasekuru wanochikuru vakamutuizvauri vabvisa pavakaona nasisi wangu ndopaakati wakabva andibvisa nhumbi ende munhu wacho akaona mapirizi ndichitowe kutsanza guru ende ndotopaziva pamba paanogara chete iwavo akachiudza mari. Pane chimwe chinhu ndakakubvunza iwewe Elizabeth. Wati iwe simbotiwo wavo waitombokuraramba mune vamwe vanhu banani. Saka masachisa kufunda watiziya here kaunti wanga handizivi kuti waimbodembe kana munhu akundimutsamanhira kunditi ndidorara vaindichibvisa group vanhu vese vakarara hapana kana munhu aikwanisa kumuka mababa wapinda manhira kwakweyo ndiwaiziva unoziva zvokubatwa neshungu. Ndine mai vevanawa kubatwa neshungu kana ndakatarisa baba kubatwa neshungu dzakanyanya zvaari kutaura dai ari munhu. Izvozvi ndine mameseji mufoni make pazvakaitika ndakanyarara handitika akatanga kunditumira mameseji achindishauta ndo zvakasaka ndizouye pani asi ndakatanga ndaita chiremekedzo chekuenda kuti ndinoone tete wake kuti ndiwabvunze kuti nguva yakaitika izvi handina kuona vanhu vakauya kuti mwana uyu akasvika achitaura zvaitika nekuti mabviri ake ndakaita vekudzinga handitika saka akangosvika kumba handizivi zvawakataurirana saka ndakakumbirawo muzvare vari apo ndikandiperekedzeiwo ndiende kwaanasi kuti ndinotaura nyaya yangu ndisati ndaenda kumberi nekuti ndanyarara nguva yareba ndiye handizivi kuti akaita zvokundidii kuti wana vairi akauraya zvakare achindidzimaidza nemushonga saka ndiri kunzwa shungu ndine shungu nababa zvekutika zvandiri kufunga paari ndiri kuzvidzora changamiri nekukurekedzai zvaari kutaura
ari kunyepa nekuti aitidzimaidza nemishonga pababa. Mishonga yaishanda nekuti zvakaoma kuti munhu anosimudza mota. Manzwa, ndakambomutswa aibvisa mwana uyu. Ndikarotswa kuti pane zvikuitika ndikamuka nditika. Asi ndakadzoka mba ndikarara zvekuti angafemba gona rake kuti inini ndisaziwe. Nekuti handairega kuziva kuti mota iri kubuda pano. Vari kuendepi ndaifanira kuzviona nditi. Zvimwe zvese zvinoitika ndinonzi. Mota iyi yanga iri yasahwira wakafumbira kuchengeta mota yavo kumba kwangu nekuti vakasina garaji rekuisa. Saka munhu waiuya mumatare amababa. Wachibva wati asekuru kwamunenge muchienda nzendo ndefu. Munodinei? Munoshandisa mota. Saka iye ndo yaaitora mukana wekuti wana wangu ini ndiri mai ndaiona kuti munhu anoda kunochera mushonga. Ndikati ndiende nganditi ndiri mukuru anoti adaenda newana. Ndaingozoti ai enda heni nekuti ndinenge ndothreatenwa zvinorwadza. Nhasi uno otaura kuti ndiri kunyepa nhumbu dzewana wangu ndaidziziva. Ari kuda kundipa kurwadzisa kunopfuura zvakandide. Ndakandiisira meseji akati uchandoona chero kaenda kwamambo Makoni vanondihwarara nayewo. Handina zvandinoitwa. Saka nhasi unoyu ndiri kuzviona zvedu kuti ada kuti mumuhwarare. Simba raainaro kana iri mishonga yaaishandisa kwandika yakafumuka nekuti ndakafambawo zvekutsona. Ndikanzwa wakadzimaidzwa nekuti zvakadai hazvaitika mba uchidini usikazvizivi. Aindidzimaidza nemishonga saka ndoti shungudza ndiri kunzwa pandiri izvozvika. Ndiri kuona ndauruka mukatadza kundibata mese nekuti munhu akanditadzirawo. Kugara kwangu ndakaramba nemurume. Inzwa joiling muno mudare zvakaita pfungwa dzakanaka dzauya pamberi pamambo. Munhu pamberi pamambo akona mushonga kana akaita gora rakaita segwete munhu. Mese mukati makona muno mudare ikotire simudza roko kuimba ndokwatinoindira pamwe chete. Ndinandazvitaura ina handazva ndokwanisa kutaura namai ndokunga ndagara nawo nguva yakareba. Zvinhu zvidare rakagarwa ndokunga paitika zvinhu zvakambomira pamba pawenyu. Ndakati nyika ndakakutadzira kuti asadanana nevanawo. Endai kumapurisa ndomhanga raiti kana kuti endai kwamambo. Ndakagara nguva yakareba. Ndikazoenda unogara kumba kwababa wakandiwanzisa wamba kwaichanzisa taura kuti ndokwandiri. Warufambidzana nanhasi. Iye wachichoenda wachinotigara dare ikoko. Zimana ndazosimuka ndaenda kumba. Mameseji ese obva chidanana nevana avo ese ndikanosecha nhamba dzavo nedzangu inini zvese kubva pazvakatangira ndofunga zvirimo kana zvikwanisa kusecha ndoendeswa mapurisa kwacho zvinozobuda ndoti chokwadi chibude noti ndakatarwakudzidzisa kuti mishonga akubvunza number 1 kuti mwana ane makore mangani wakarara naye ane makore mangani akati 15. Ndikati mutemo wenyika unoti chii nenhau yekurara nemwana ane makore 15. Unisana ndeza zoti ai makore mangani. That ignorance is no defense. Mozviziva here pamutemo. Ndangoti munhu akuita zvakomana zvakaita zvakapati. Wakataura here kuna mai wacho kuti mwana wenyu anoita zvakomana. Vanozviziva nemukomana. Iwe wakataura here. Mwana pa 15 years yes wanodanana. Siyana nazvo. Hazvisiri zvako. Tikaenda kana kubvunza wese madzicha arimo kuti makatanga kunyora tsamba dzevasikana muine makore mangani. Vamwe vanokutaura kuti pa12 ma13 izera ravo ravanenge vachidi vachidanana. Hazvinei asi munhu mukuru waona kuti mwana we ari kudanana ndiwo uri kugara namai avo. Waakuenda waundopfimba kuti ndakuona uchidana nemukomana ndokutaurira kuna mai wako chindiripondirare newe. Wotaura kuti aiyo kutairana nevamwe vakomana saka ndakarara naye. Naye simboti mune makore mangani? Right, iyo nhau iyi nekuti akarara dzatinomba nyaya dzabuda munomu ndedzekuti akarara nemwana ane makore 15. Number 2, kurara nemwana ane makore 15 inonzi irepu. Nekuti haasati apanzi akukwanisa kupa judgment. Saka yechitu already. Yechisiri yekumubvisa nhumbu. Mitemo yemunomu haibvumi kuti kubvisa futi. Saka ndo macharges awinawo. Isaicheno akomana.
wandinongobvira ndawada kana kuwanzira kuti ndinowada babawo inini ndadana nemukomana ndadana naye baba wakandicheka nyora wasati vararana wakachina mama wanenyanina ndikacheka nyora munhu wese wakasvika tokutina mama ngaakanyora dzese anonyora dziri kuusikarudzwa wakandicheka nyora baba wari pamuzimu wakandivhurisa makumba angu mane ndingatobvainga nenokudhema ndakanga ndisina kuyekuramba ndinomukatisvesa pasi yababa wakazviitira mukawakawanda inatombo waindidzimaikidza waigara wachindimanikidzwa wamushonga baba handizivi kuti ndineti zochera wakanditi chakati ndaingoti hamei obabe handina kana musi wawakandiudzwa ndokuda ndikawachindokudaiwo nekuti ndetodana nemukomana wako ndoaitambidza kana kusatafura waiuti unoti wanga nemukomana wako mukomana wako wanga wainaye wakamborana naye kangani kawani ndabenzwa kuti saka nhau takuendesa mapurisa kuti aende nekuti pane statutory rape iripo yakaitwa kurani mwana ari under age kozoti zvakare pane evidence yekuti akarepa mwana wekudhadi ndokumushishidzira kuti ukangotaura wafa zviri kuitika izvozvo vanhu vachirepa vana vevanhu vana sekuru ende kazhinji vanhu vari kurepa vana ihatadzi kana vana sekuru mapasta hama dzepedyo dzinenge dziine vana ndo dziri kunyanyorepa vana nekuti vanenge vaine access wovarepa woshishidzira mwana iyi yatakiinayo yemunhu akarepa mwana wehandadzi akaredana nemwana wehandadzi ari sekuru achishidzira kuti usataure nesoko mafunafuna nesoko saka nhau iyi tinozoda kuti anozouya asi anofanira kuti aripe panodiwa kuti aripe nekuti abvuma iye kuti akarara panofanira kuti paripo nhau iyi achienda uko ngaaende achiziva kuti kunoku ari nekuti abvuma kuti ndakarara nawo mukoma nemunin'ina abvuma kuti ndine wese ndakarara nawo saka anofanira kuti aripire mai avo so that achienda uko anoziva kuti ane muripo wake nekuti zviri pachena abvuma ega kuti ndakarara newanavo anofanira kuti aripe chii mambo kuti mamiriro zvakaita anobvisa mombe kuzouya imwe mombe inouya kuna mambo akatadzira akasvibisa nyika akarasa vana kufunga ndokuti akasanganira semunhu akatorara akatoitisa vana akutofanira kutongobvisa mombe nhatu nembudzi dzacho nhatu kune umwe neumwe uye zvanofanira kuti abvise mombe pane umwe neumwe unouya kuda babho yekushereketa mudunhu mamambo zvaari kuita ndandirikufundzira kuti neuye elizabeth ngatimbomusei akadaro ndo yaari kuenda but yamartha zvirudiwa namai wamartha anofanira kubvisa mambo dzavataura then muno mudare anofanirwa kuripa mombe yekuti pamba pounogara ndopounoona kuti wakadzipa singabati uyu iwairi uyu yakazvimirira then ozepa futi imwe muntu kuno kudare nekufusira mwana wake mubani renyu anosikirwa tenda nenyanga rodhara arinemu arinefatakaitira mai wacho wasingazizi dare raona kuti wakashereketa mukarara nevanasikana vaviri naizvozvo unofanira kuti panomwe chete wobvisa mombe nhatu nembudzi nhatu mombe nhatu nembudzi nhatu then also wobvisa mombe pane umwe chete mombe pane umwe chete wawarara naye uye uchifushira munyika yemurume Makoni, kufushira wana hurumende haizvibvumiri izvozvo.
nekuti mangwani uyo pamwe haachatozvari. Saka mai vanofanira kuti vatodye mombe dzavo yomai nechii nekuti wese wakatoavhiringidza unozvibvisa rini? Aini changamira kuti nditange ndabudisa proof yezvinhu zvese nokuti zvinhu taisa mufoni. Sisi wacho ndo akatondichengedza kwatamitsana ndaiwirirana sisi wacho. Sisi wacho kavhuma chimwe chinoda foni information yese ndandinayo. Ndozvakati information inzwi wakamuchinda wataura kuti wakatobvisa munhu iyo ukabatsirana nasisi wake kumubvisa. Saka imwe information yaunoda ndeipi? Wabvuma iwewe kuti wakarara naye? Yari kuti ndakamurepa inini handina mbobvira ndadanana naye. Iwe sutungo munhu yekurara chete. Yekurara. Pamwe pakandoda kuvhunza pamubvunzo wamandibvunza kuti hanzi ndokubvisa rini zvinhu. Handifungi kuti ndine zuva kana kuti nokuti izvozvi zvinyaya dzangu dzakuenda kumapurisa. Saka handina zuva randingakupiwe chinhu zvacho nezvitsvaga inhau yako une mombe dzako dzirikumba unotaura kuti ndaimbotora ndokunodzera kuti mukomana asinzisa kuti atamberi kudai because kunoku kwacho kakatanga kutaridza munhu wakadai nekuti haasi kumboziva kuti atamberi pamambo wakamupa 7 days warijoini natete wakavo ndiogarantiwa wakiwa because ndo kwaanogara vatete wake akaoneke kanaka nokuti iye pati zvakatadza kupinda ina handigari patete ndine pamba pangu tine zvatokutaura tojoini natete wako iwewe wakuwa mukana utaura aunotaura aupindika inotaura zvanokufunga namama iwe zvako watidzoka vanike kanaka 7 days to pay. Tete muona kuti zviro zvataurwa nedare izvi kana ine mombe muchitondotini kuendesa mombe idzodzo dziende kunanate zvara wake but izvezvi akusimuka kuenda kumakotsi izvozvo tinopa 7 days kana asina kubhadhara within 7 days dare rinouya kumba kwake richindotora wedza aripo kaundaapo. Saka mapurisa moperekedza mumatare mova maendako anope chistatement nekuti tikamurengera anoramba achidaro anova kuti ambovharirwa ombopinga. Tokuvachokufanana kuti inini ari kutondiudza kuti ndinoziva zvese zvaaita. Ini ndairemekedzana rake ndichitodini zuzu after 7 days tinoenda tondotora mushanda nemusha wake wanga achiita matare ane mombe dzaakapuwa. Ndichazoita kuti tete wapinde mukati mwana ari kutaura kuti ndo wakatopa magumbezi asi ndakaenda kumba kwavo wakati havana nyaya yavanoziva. Saka munhu anouya ake aine nyaya dzake opa magumbezi kuti rarai pamusoro ichangamisa musi uyu kwaitonhora pachiraenda izvozvo ndozvatoda kuti tete yapera iyo yatete tete wakangopowa achiti waeni waudachi wataura kuti indaingoti waeni vari kurapirwa kumba kwenyu nani nemwana wehanzvadzi nemuzukuru. Saka kana pawapa magumbezi wakangopawo seakakadii hapana chawakakanganisa kuti wakabatsira here pakubvisa nhumbu aramba iwo akati kuti haiwa hawana kubatsira pakubvisa. Anti baba wacheni ndapeswa mapiritsi nasisi wangu musi wandeendwa nini kwatete waro munhu akaupa mapiritsi akaudza kuti munofanira kuisa mapiritsi akarara haafanira kumuka kwe 2 hours ndotaoneka amunotondingu ndiri mubhuto aiwa ndozvatoda kuti uya ako uchiita zvese madhiri enyu aya tete aonekwa asingazivi anongoti waeni wadii ndakawabatika kuti sisi wangu ndo wakandisa iwo wari ano iyo ndatopedza iyo inotoeka kuti akarara neuri underage uri mwana wekuchikoro achiziva kuti uri kuenda kuchikoro wanga uchifunda kuchikoro chipi
mwana ari pamuviri unotoziva kuma 14-15 years saka tisimukai mapurisa muendese nyaya iyo kwedu nokaine mota madokwanekune wanzoti afamba siye mkomana msungwa Sungwa.